Hii mungu yapinda hapa. Pura poriko. Andro ke dzonga dzonga. Adiri mbira dzirumani mo. Aiwa dzirumani sitaka wanda udeta digu. Anta wandera anta sanga nati. Tadigu. Mama mborumu ere ninyoka. Nyoka itorumu. Batimpane zvamunenge maita. Andofunga hivi nimeona kuchera kwatata nekubata kwandaita ndamaita nari naye. Kutongoinyengetedza chete kuti ndibate chete. Apa inozi yakutoziya kuti dzakutogara zvakanaka dzakudya chikafu chadzinoda. But dzindoda kudzigadzirisa video yakanaka zvodemezoona nguva. Ndanyatsodziita zvandoda kuti ndidziite. Anodai nyoka inototuma kunze ndapo inotenderera ichidzoka. Kana ndikairegera apa ndakamira mukati menyu ndikadzikanda uko ndani nadzo today dzinouya pandiri chete. Imi ngatongotizawo zvenyu but zvinenge zvisina basa neni. One. Thank you.